Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time please subscribe, comment, share, like. Nyaya yemheni. Chakaitika ndechekudai so prophet. Mwana uyu anga ari kumusha kwa mutoko achigara naambuya naamai guru. 2020 kwakanaya mvura yanga yakanyanyisa. Ndobva kwarova mheni bva yapinda mukicheni. Yakasvikonyorova amai guru naambuya vachibva vafira ipapo. Oh, sorry. Saka mwana anga arimo imomo mumba imomo. Mwana achibva arasirwa panze. Saka panguva yakarasirwa panze, paakazoonekwawo nevamwe vanhu vachizotarisa mwana, wakaona mwana asingataure. Iko zvinezvi mwana uyu ane dambudziko rekuti akwanise kugara, anogwina semunhu iyoyo ane pfari. Nguva yake zhinji ndeyogara akarara. Saka ndauya pano profeti kuti mundibatsira ataure. Mwari ngavakuitirei nyasha. Mati mheni yakarohwa kubvisa munhu panze. Zvoitika here? Ichokwadi prophet, mheni inoselekta. Kuselekta kwainoita inokwanisa kubva pano kunosvika kubus stop uko ichifukunura segejo. Yosvika yopinda mumba. Inotora vasingadi inorasira panze. Uya avingwa anobva aroverwamo ofira imomo. Vamwe vese vorasirwa kunze. Ndo zvakaitwa vana vangu ini pakafa hanzvadzi yangu. Vakatopiswa, vatete vangu vaibika sadza, vakatopiswa nemaporiji. Asi hanzvadzi yangu ndomva yangotsemurwa pakati nepakati. Very sorry. Ha? Zvakaoma nditika? Zvakadini? Zvakaoma. Zvakaoma zviri pasi pano. Simudza maoko. Ita Mwari ndichengeteiwo. Zvese zvingade kuzotumirwa gore ra 2024. Konke ungafuna ukuthunyelwa ngomnyaka 2024. Ngazvishaye basa. Usele umsebenzi. Nezita raJesu. Ngegama lika Jesu. Chingawe chikwambo. Ngaba ngundo. Ingawe nyoka. Ngaba inyoka. Ingawe mheni. Ngaba ngumba. Chingawe chisero. Ngaba ringawe rize. Ngaba lika. Ingawe mubvuri. Ngaba isi. Chese chichazotumwa. Konke okungathunywa. Ngachishaye basa nasi. Usele umsebenzi namu. Nzira yacho ngaiwe nemoto. Indlela yankhona ibe inosvika pandiri. Efika kimi. Nezita raJesu. Ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Ya. Ava matimbuya namai guru vakafira hapo. Wangu prophet. Kutooma kutowigwa vanhu. Takatovaviga 2020. Ya. Tine urombo nazvo. Ambuya ndo amai wekubereka baba wake huko. Wangu prophet. Very sorry. Ko baba wake waripi? Baba wake wakaenda 2020 kuSouth Africa nanhasi havasati vadzoka. Musha mawakaroorwa umu muroora makaoma. Mune zvamo musha umu. Mune chi? Ushinge nekunamata. Shinga chete iwe nekudini? Nokunamata. Asi vanotumira havo zvinhu zvekuti murarame. Kwete prophet. Sorry. Uyai ndikunamatire. Uyai tingotaurawo Jesu. Zvinoda kungotaura Jesu. Zvanditika? Mushinge varoora. Ndiqine bomani. Mushinge nekunamata kwamakaroorwa. Handitika? Ndiqine ukuthanda. Mazvinzi kwakavaroora. Mushinge nekutaurani. Ndiqine ukukhuluma Jesu. Mushinge. In the name of Jesus. Out. It was out. In the name of Jesus. It was out. Right now. Come out. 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 It was out. Out. It was out. It was out. Disciples. Imi Jesu ndinoziva muri Mwari wezviratidzo. Makati vana vadiki ngavauye kwamuri havana mhosva. Nazvino tinomuisa semwana asina mhosva kwamuri. Imi ndimi makawadanira kuvhangeri yenyu Baba.
Uyu munhu akaita mabasa emheni aya Mwari, ndiri kukumbira kuti zvimuwanewo gore rino. Uyu mwana uyu ngaaponeswe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ita Prophet Miracle. Prophet Miracle.